Vari sei vamwe vako unorara navo? Ah, timu rangu riri bho zvaro. Nhasi ndatomukira padheni ndikati ah, nhasi ndoda kukurumidza kusvika kumba. Oh, ah, watogona motobatsirana mabasa nasisi vako. Ah, zvinhu zvacho mama. Wagona asi mwana. Mamuka sei mama? Ah, ndamuka bho ini. Aiwa, panotendwa mama. Koma mamuka sei? Ndamuka bho, mamuka bho. Aiwa, Aiwa, asi. Ah, unoziva kuti nhasi chandikasika kuti ndimuke mwanangu chii? Ndine nyaya iri kugara ichingondinetsa. Nyaya ipi kweyo mama yamunongoti inokutyai moyo nguva dzese? Nyaya yaasahwira wangu kai mwanasikana wake uyu. Wakazombofungewo mwanangu? Nhai Tana, zvinoita here zvekutaurwa namama izvi? Mukoma zvinoita here? Nhai. Hayi na ndichizviona zvichiita ini because inini hameno zvandikungofila so mama. Ndingofila kungonzwa kuti handisi kutoda. Roora Tariro mwanangu. Ah mama ini ndingofila kunzwa kuti handisi kutoda. Ini Tariro uya kandakakudzai mama. Tariro handitombonakirwi naye zvachose. Anogona kungoita skirira mama vake. Ah, mbodaro. Hey, asavira wangu ndovaudza njiti kudiko. Vaudzei kuti mwana mwana wenyu haadiwe nemwana wangu. Zvobva zvangopera zvakadaro. Vakanditengera dress nemapams, vanonditorera kazvinhu izvozvo. Ah, ichi chakangofanana nechimwangu chekukwereta kaichi. Kozi mungatengerwa dress rekuti ndidane nemunhu wandisingadi. Aiwa, hazvibudi. Tanga takagara pasi ini navo tikaronga tiri pamwe chete kuti mwana vavo nemwana wangu munofanira kuroorana, asi kana wakudai wakutondirasisa mwana. Makadi pamakagara pasi ipapo, makadi kugara neniwo takaronga tese, kwete kuti munotaura ndisipo. Mwanangu, uri mwana mudiki handiti? Zvimwe zvacho tei ndichingotaura isusu sevanhu vakuru, ndikati ndozosvitsa kumwana wangu, dai wangondinzwisisa ani. Mama, dai ndai ndiri mwana mudiki maizonditsvagira here chimoko? Aiwa, zvandiri kuzama kutaura, hataifanira kuronga nyaya iyi uripo. Ini ndaifanira kuzongoya ndichikudza samai vako. Ah, but hazvisi kubuda izvi mama. Haa, wandipinza panguva yakaoma. Chero naitana akaunzi wotsvagirwa mukomana zviri kwezvo. Kana usonokera zvinhu unotsvagirwa mukoma. Zvinhu zveko zvaunoziva zvanoti zvinhu zvinhu zvinhu. Hani makutochemberera usina mborora. Ah, iwe. Chirebvu chese chazara ndebvu. Urongoramba wakagara pano, udotoita sekuruka uri pano. Ndosaka ndakazofunga kukutsvagira mukadzi. Handi ndimunondipa chikafu mupoto. Ndosaka muchizoona dzichiwanda kuti. Iwe wakudondisekesawo ndiri mumudi. Asi kudyira chikafu mupoto kunoitisa ndebvu hombe ka. Ndengobva gogo vachinditaurira. Ah, imviromviro dzekukura. Kutokura kwawaita Ali uku. Kana kuti mudhara wangu ndiye ane mazindebvu ameno. Ndapa mwana mupostori. Aiwa, takunzvenga nyaya Ali. Iwewe ndoda kuti ugare pasi unyatsofungisisa zvinhu izvi. Ndo nyaya hombe iri kutondidya moyo. Mama muri kuona kuti chii? Ndikada kuti ndidhamise pfungwa ndichifunga nezvenyaya yekuitirwa musikana. Inini zera rangu munoona zvichiita here mama? Saka iwewe ndikakupa mukana unokwanisa kutsvaga here umwe musikana ukaroora naye Ali? Mukandipa mukana wangu ndega munokwanisa kutoona inini ndichitoita po muroora wenyu muchitomuwana anaka zvisingaiti. Wandipinza muna taisirewa mwanangu. Asi mama imi makamboti imimi muchikura handiti? Pamakasangana nababa imi makaitirwa here kana kuti baba vakangouya vega? Ah, inini hangu ndaka handina kuitirwa, asi sisi wangu vaiva hombe vanondisiira vai vakapedzisira vatozotsvagirwa mukomana namama kozi anga atone 22 ari pamba. Ah, saka ini muri kuona kuti baba havana kana mboitirwa kana kuita sei, ini ndini ndozoitirwa? Unenge uchinonoka. Ini handisitombofila kuroora kumhuri kuya kuya zviri kwere Tanaka izvi. Akoma ndositoriko manyaya. Mhuri iya ini handitombodi kuroora ikoko, vanokanganisa vanhu. Ah, dai wangondinzwisisa mwanangu, dai wandinzwisisa wadanana naTariro. Mukuona kuti chii mama? Inini Tariro ka. Ah, Tariro ini handimudi, ndikatoda munin'ina wacho. Ndiye anoita Tariro handimudi. Unonzi kuti uri kuda ruvimbo? Runuka. Nemi zvaari mashura manenji chaiyo. Nhai asikana. Neniwo ndikabva ndatotoona yakomana kozi zvamukundiita izvi. Hamba muno ndeme madhirama Mwari. Zvandava ndakatarisira zvese mudondo. Nhai ndotaura nawo chete kudiko. Ai mama inini next time mukaramba muchindiudza nyaya iyi kai. Handioni zvipera mushe. Ndiri kutotyawo. Asahwira wangu ndotaura nawo ndichiti kudini kuti mwana wangu aramba kuroora mwana wenyu. Vaudze kuti haamudi anoda ruvimbo. Hazvingotauriki. Amen. Haa ndinomboramba ndichingonyenyeredza nyenyeredza. Zvakandiomera iye hazvimbotauriki. Ah, alright. Regai tichigumira zvedu ipapo. Ndiri kushamwari. Wadiko kuti? Ukuita sei? Wamukira pajeni pangu makusenseni kudezo. Handiri mboni ndimboona umwe wangu hapana. Shamwari, ah, tingaita sei iwe uchingoziva kuti kuno kunongobhoera nyaya yekuti madhaka madhaka nguva dzese. Ah, Asenge papa ndatouya matsorongondo kuona kuchi rangu kusviba kudai kwayo. Famba wanenge tichiita kumadhaka. Saka vari sei kuwana mama kumbo? Aiwa haana mama bhoje wetu. Hameno yorire. Ah, tingaita sei unongoziva kuti morning kudeyo soka. Akutombomuka tichitombotraya kuona kuti tingamukira papi chaipo chaipo pane mari waiziva. Tombotsvaga zano rekuti tingaita sei. Hatifanira kutombotanga hey, antoda kamunamato chaiko chaiko so. Unyepe zvinhu zvacho zvinotoda kunamata bhozi haa. Ndakatsomana nemhepo baba. Iwe hauna plan here? Toiona kupi mari? Ah, ini ndinoona chii? Ah, ndingakunyepere basa randakatowana chairo chairo ka. Ah, dai pasina zvekutiwo ndakaunziwo nakoleka uya kubasa taigona kuenda tese but ndakangonzi uya kubasa ma asi dai pari kudiwa vanhu vamwe ndaigona kuti ah, ngativachi kubasa izvi saka ndatongoya kunokuudza kuti ndambobuda izvi. Aiwa, ndikupanzwa ndikupanzwa kuti hakuna basa rekuti tingakwanisa kutorova kana ini ndingakwanisa kungojegerawo kana kungopfekera nepakuona nekupinda paburi retsori. Ndingakunyepere nokuti ipapa paka hasi kutoziva kuti basa racho rarinoita racho nderei. Vamwe ndinongodiwa Beitbridge chaizvo. Alright, alright, alright. But unoti chi wamuka akutsipira usati waenda uko unotomboda kamunamato kakasimba, kamunamato kakasimba, nokuti mhepo dziya dzataichambotaura dziya dziunongotitiri. Ah, unyepe. Anotomboda kuona kana madzimai kana madzibaba kana madzisekuru amene. Kune madzisekuru neakuma. Iwo aya akauda kunoona madzisekuru ako. Saka papa iwewe, hei, hapatoshata ka zvekuti tozoita seiko pangoma redu rei? Panyaya yekuendera mberi nekuimba. Iwe uri kutaura kuti uda kubuda, uda kuita sei? Ah, maona. Shamwari kafunga ka kuti music dzacho dzinotodawo mari idzi. Ndizvozvo. Dzinotodawo mari, hachingonzi tikungoimba ka tisingapinde mustudio. Kuti usimukire muindustry imari baba. Panotodawo munhu anokusapotawo. Ukasazosapotawo pando anokusapota handiti. Hazisi. Saka ini handina anondisapota, ndinofanira kunge ndichizvisapota. Shuviro yangu dai ndatowana munhu anondisapota sponsor ka. Dai ndingatoenda kubasa ndisina kana basa naro basa iroro. Nokuti chinhu chandinofocus nacho mulife rangu ka music baba. Shuwa uri kuona kuti chi sponsor anodiwa, cause music inotoda sponsor zvokuti kana Mwari chaiyo chaiyo ka Mwari anotodiwa ipapo futi, waiziva? Zvese ndatotanga toisa Mwari pekutanga, then tozoisa zvimwe zvese kumberera. Saka amen, ndichatongosarawo muchitongoitawo iyo yamuri kutoita chichi. Aiwa. But amwe handisati ndakuenda hangu izvezvi, handichazvibaya hangu. Ha, but isusu hautishaye, hautishaye kuart, kumaskits, kumamovie ikokoko nekumusic music ikokoko, haunotongotiwana takazara 100% baba, kana kutokurira 120%, ukunzwa? Kana chinzi 100% ndo nhamba yacho inoenderana naizvozvo mani chakadaro chaiwa baba. Inzoita kutokurira na 150. Saka motombosara henyu muchitomboita yamuri kutoita imabhebhi hapana umuita sei kune mabhebhi aya makoso baba? Cha ndinombogaya kuimbira chimwe chimoko changu, love song yakaipa baba, but hey, chimoko chacho shamana, ha, mino zvachungoita zvo. Kuye haunonga wandiudzaka kuti mukora kunhingi? Ha, wangu cha ndowandirwa shamana. Aiwa, kuwandirwa zvokutadzoza ndifanira kutadzoza kunhingi. Ha, kuwandirwa chaiko chaiko, ha, ndowandirwa, ha, ndowandirwa. Kana kuti hautorina muko racho? Mama, unozoti ukatozinyenzi kuti handina muko ka, ndobva ndafunga mhunzi wangu, mhunzi wangu zviriko here wangu kuda kundiitira bhebhi sha? Ah, vanonga uona kuti hausi kuita action, handipo wakura. Action ipiko? Mabhebhi mangana unoziva mabhebhi ndoziva inini ndoitirwa chimoko namomzi, hazviko, hazviko, pane zvimwe. Aiwa, vanonga vatoona kuti aiwa, mwana wangu uyu kazera raava iri kai ndikamuregerera ka anotochembera. Hanzi ye mazindebvu mazindebvu, ndakambovaudza nyaya yekunipakurira chikafu mupoto yavari kuita, ndoinoita ndebvu dzikure kudai. Saka mhomzi wako iwada kuti udanane nani manje? Ameno anonzi Tariro, Tariro, but ndakatomboda kufonera Odza, Odza Mazix uyu. Alright. Iye ndimotomubvunza ndikati, "Ah, wangu zviriko here zviri kuitwa namhomes izvi?" Ati, "Ha, ndandisina airtime, foni yacho yakazongotaura kuti ha, jusa foni yako haina kana airtime." Hameno zvinongoitika. Odza wacho, Odza wacho, iye mfana uyu ari kuita seko mazuva ano? Mazuva ano asi kubatika. Odza ndakapedzera kumuona nezuro manheru, nezuro manheru. Zvekuti haiti time asati asvika panapa. Asi shamwari iwe uri friend yangu iwe, handiti? Fana kutenderera tendera. Fana odza maziksi pane mabhebha akataura kuti audanana nawo. Ini ndikususpecta pahanzvadzi dzangu. Batisa mashoko andikutaura. Andi akakutaurira here paipai ndikati ngambotiratidza mabhebhi wayo. Ngambotiratidza kozi ari kunyepa uyu maziki. Anogona kunge achitodya hanzvadzi dzedu dzese. Ndiri kuzviona ka. Ada proni, proni. Uda kugwatiwa musi usati waenderera uyu. Handa proni kukatwa cheko. Kuti angatambe nesu achiti dyira hanzvadzi dzedu kakudhara. Aiwa ngatimumirira asvike. Handiti? Haa vari nabho zvavo. Eh. Ah, ndiri paoff babe. Ah, Ruru haadye dedhi. Haadye? Eh, haafari chikafu. Kutanga rinhi Ruru achitadza kudya? Ah, pese apa haadye. Anotoda zvinonaka mwana wenyu. Haasi kurwara naye munin'ina wako? Aiwa, haasi kurwara dedhi. Haasi. Muchatiitira musikanzwa kaisingazivi tabuda toenda kubasa. Haa kana. Taswera namama pano isu. Ah, iwo amai vako vamunonge mungoti namai namai amai vako anonyeba wakadzi mubve nguva ivavo. Munenge muri rimwe chete namai vako ivo. Haa mama havanyepi vanotaura chokwadi. Oh, musi hwana wanichazvibata. Ndichakurova imba yese. Haa kana hatimbokutadzirei isu baba. Vanenge iwe unenge wakunoisanga mazuva ano. Basa chete pamba panapa hausi kuita iwe. Ndinenge ndakaneta dedhi. Maybe pamwe Ruru kutoonda kudai so mwana uyu ibasa ramuri kumuwanzira kuseni masikati manheru. Anombonyatsona nguva yekunyatsoti anyatsodyawo zviri settled. Dedhi toita tese basa wani. Handisati ndambokuona uchiita basa iwe. Musi wechaiwo pandakabva kubasa ndakakuona wakamira mwana wangu ari busy ndiye aisuka ega maplates. Dedhi munoda rurimi. Usamboti ndoda Ruru ba ndokudai mese zvakaenzana asi itai mabasa ese zvakaenzana. Kwete kuti ndiye mudiki. Anowana nguva yekuverenga nguvai. Imhosva here kuti mwana akasvika form 6? Ndozvakakupa kufoira izvozvozvo. Ah, akafoira ndiani? Iwewe. Handidzimuka ndirambidza kuti ndiverenge. Wakarambidzwa nani? Namama. Ndoswera ndiri pano here? Namama vanenge vachingondituma. Ah, vanenge vachikutuma kuti hanzi waita sei? Vanenge vachingoti suka, bikai vasikana saka kumabhuku kumabata nguva yacho ishoma. Yeah. Chigodini. Amai vako naRuru. Izvi zviri kunyatsoitika pakati wavari. Zvei nedini? Indoona amai vako vane karusarura. Ah, mama havasarure vanhu vanotoda zvakafanana. Zviruka. Unenge uchandinyepera. Chokwadi dedhi. Sei ndadaro? Eh. Ah, ndinoona matauriro avanoita newe nematauriro avanoita kuna Ruru zvakasiyana. Ah, Ruru hateerere dzimwe nguva anonoka kuita zvinhu zvake. Wow. Asi ndofunga kunge pamwe pacho munofunga kuti Ruru akapusa nekuti akanyarara pamba panapa. Aiwa hakwete. Mama vanotomuda Ruru. Iwewe naamai vako muri two mune kakungwarisa kamakaita so. Haa dedhi. Potse potse uchatsvagirwa mukomana naamai vako. Manje ndakazviziva kuti jiwe rinopisa pano. Haa kana kuti kudaro. Eh, usati kuti kudaro. Haa mama havadaro. Oh, idzo mari dzangu ndodzamuswera kuti iwe wachona mazuva ano hausi kana kuenda kubasa kwacho. Unenge kuti iye basa rakapera basa rakapera. Kumbochengetwa kana dedhi wangu pamba. Uchasvika rini uchiti unochengetwa nadhedhi wako pano? Kusvika ndaroorwa dedhi. Kusvika waroorwa? Eh. Iwe unongoda kumboroorwa zvaini? Ah, manje manje. Oh, usazondifurira mwana wangu musikana nekuti Ruru akanyarara pamba panapa. Ah, iye ari anoita zvevakomana. Anoita zvevakomana? Eh. Mukomana wacho ndou? Ah, ndi. Unobvunza mama. Iye mwana mudiki iye akutoziva kuti ita zvevakomana kudhara. Eh, anoita Ruru. Ko iye paanenge achiita zvevakomana unodi kumutsiura kana uine rudo nemunin'ina wako unodi kumuudza. Akatsotsiwa namama asi hateerere Ruru. Ko iwewe wakambogara naye pasi here semukoma wako? Ah, ndichagara naye dedhi. Uchagara naye rini? Kana nhasi. Kana iko kutopera kwaari kuita ko kana yaamimba azvitakura unozviziva sei? Iwe ndiwe mukoma wacho. Ah, tomuperekedza Zvino kakumurora. zvakangoitika zvinokudhaburai musha wese. Okay, hapana chakashata. Ndanga ndichizofunga kuti kumasikati handitika ndozombobuda mumwe wangu mese muri vairi tomboenda out. Ko mukoma. Ah, iye mukoma wako anenge akuita zvemupanje ari kumbogara pano. Izvezvi aripi? Dedhi ndisadaro. Izvezvi aripi? Ah, ari kugadzira zvidhina panze. Ari kugadzira zvidhina panze? Eh, ndopavari. Unoziva kuti ndakambomuona akagara kuvhuranda kusero nevamwe vakomana vanenge vemutoriro wematombo vega vega. Izvezvi zvitarisa kana zvaari kuita. Kana ito chikati chaari kugerwa mazuva ano. Chikati chemunhu kwaye ichocho. Ndo chechimanje manje kana idzi. Chechimanje manje chipi ichocho chechimuchochororo ichocho. Icho chikati chake ichocho. Iye chemunhu anosiwa bvudzi padenga chinombonzi chiko chikati chipi? Ndo chinotodiwa nemabhebhi ichocho. Mabhebhi? Eh. Iyeyu? Eh. Oh. Mirai muone muroora achauya pano. Ah. Oma. Raymond. Tichakunyarirai iwe nemukoma wako mese muri vairi. Ah, miremone makoti ari kuemera manje makoti. Oh, ndichatsvaya kukubatanidzai vana ndoda kuti muwirirane ndizvo. Aiwa ndizvo ndochokwadi. Ehe, paita mumwe chaita chakashata iwewe usasiye, ndiwe munhu muhombe pano. Mukoma wako ehe ndizvozvo, mangwani mumwe kuti abuda aenda kubasa. Iye zvimwe atoenda ke kunoita zvemadrugs ake kunze uko. Manje this time ndikamubata ndikumuendesa kurehab. Handina kana tsitsi nemi nekuti ndoda kuti mukure makatwasanuka kana kwamunoenda kana kwaanoroora. Handidi zvekunyadziswa pano naamai vako. Munoziva kuti panapa ini naamai vako takagarisana zvakanaka kwemakore nemakore. So far takakwanisa 25 years tiri pamwe chete. Ehe, right. Iwe Tari, ha ndine nyaya yandakanganwa nguva yese. Ndandakungorebesa hangu nyaya. Chimbondiudza kana mari yemunin'ina wako yeschool fees chii chakamboenzeteka yakafamba sei kubva panapa? Ha, mama vakanomubhadharira kuchikoro. Iwe ndinokurova. Ukuti kuti mama vakanobhadhara kuchikoro feru rakadzingwa musuno. Ah, anonyepa. Anonyepa. Eh. Amai vako ndakavabvunza hapana chavakareva wani. Aiwa, vakanobhadhara Ndosaka kuchikoro ndamboti mama. iwe naamai vako mune rimwe. Kwete didi. Zvimwe ndiwe wakatoba iwe. Handidaro didi. Ko iyo mari yauri kumboruka musoro uri kuiwana ipi iwe usiri kuenda kubasa? Ndakapiwa namama. Oh, Oh. abva zvakanaka. Ah, ndaneta manje. Toita sei? Kutodikitira. Mwana uyu ndambotry kumufeya-feya but hei, haasi kuda kutaura chokwadi. Ha! Amai vacho ndakavafeya. Mwana vacho havana munhu ichi. Ha! Ha, zvakaoma. Vana ava inoita setari. Ndonyatsomunyengerera sei? Ndomupa mari. Anotaura. Ah, but kana hana yangu iri kundirambira. Ndimborara pamwe ndakarota hope. Anogona kufunga. Yes, Sanjay. Kuri boy, uri sei? Tafamba bhora, unoti kuri sei nguva ino? No worry right. Warova chete. Mhm. 2 days dzinoticheke. Enda tokukuona. Sure. Unototi vari bho. Unosara naye tizinyewe. Tete ndakataura navo. Vakati munokwanisa kuuya saka tisina kufanira kuchironga dhee rekuti tiende unoona rini. Sure. Afunyichoe. Kutaura chokwadi ndingambotanga kunyepera zvarini. Ndidaro kuzwa ngobvata-bvata kanyaya chichingoti chichichi amuchirisa ndafara zinge. Kana apa ndakutokuudza chokwadi kuti takufanira kuronga dheti. Zvakanzi rini. Takufanira kuchironga toita sei totengawo zvimasomething zvekuti tiende takabata kunoona tete. Ya ndizvo ndizvo zvifunga kuti wakasikasike zvati sanonokera. Ndikutoona sekudaro tofanira kukasika. Tikati kana kuswera mangwana handi unenge waonawo zvimari zvekuti uye wakabatawo something kumba kueda zvongoti uye uchifamba noza. Aiwa mari iripo kudhara chokwadi toti nhasi zvese zvitori bhoo zvese. Zviri kutongoti kutongosimuka totoenda. Waiziva? Ah, alright baby. Muzi chendongotyira chekuti pamwe chero vanozochinja pfungwa pamwe vanhu vazoti vanoda dai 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 hazvo zvanatete unonga unongozviziva. Kana iwe chaunogona kungoziva ndechekuti unogona kunge uri ready wakachinawo chinawo semunhu ari kuuya kuma introduction unogona kupfekawo drip andoziva nyaya. Aiwa obviously unongouyawo dai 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 dai. Muzi kuti ende kunjaidza kutorana mudhara kuti amuperekedze. Zvaita futi. Eh zvaita unogona kuperekedza mudhara wakaisana nyaya. Ya kumba kuna natsano here uko. Aiwa takatorongana tichitsana anenge asipo namunhu. Eh apa makagona boys ana tsano anzi mutenga hwahwa chi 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 manje. Mungovatengera zvaungatye tsano. Ane ndo vanhu vacho here vachangosvika mari paroora day. Eh vakarora day kuti apa apo zvana tsano vanodya ndovaziva. Ha. Boys kana kwangu ndodyawo kasanje ndoda kutotya kumwiwawo futi. Ndopera. Hakana baby. Vanenge vasika techingori tuna cheche. Una tune sister futi? Eh, ndine sister yangu andambonyina kuudzira. Hanga usina ndiudze. Asi utomboziye. Ukune sister futi kumba? Kune sister yangu. Oh. Kana asinoenda kubasa anenge ariko. Oh, anongo uchinakidza kwa kana kana gulesi kwa. Handichimboberekwa berekwa kufana waiziya. Eh? Kuberekwa nani? Ungada kuberekwa nagulezi nendiri peri neve. Asi nani? Sinanizve. Iye nagulezi wambondibereka waka. Handiuze kunditakura takumba. Kana iwe ndinoda kubereka. Kana uda kubereka unobereka neni, kuda kubereka nesista yangu bosi kana ukatodaro ka. Tisisawirani because sister yangu neni tikatosiyana. Ungotamba kachiramu. Ama inangu handizvifariri. Iwewe soka. Kana udarora inini mubete nezvangu unodaita nezvisistenge nenezve. Ah, zvobuda. Eh, ndikutokudza. Pawambotamba kana nemamaiguru ka? Amaiguru atambi vana maini ndovandamwana. Ah, iwe? Shuwa zvandikutokudza kasazive chirami, asazive shona chakakwana. Ana maini ndovanotamba navana Blaze. Mutambe chiramu naBlaze asvika. Ah, anonguri kurwadziwa kuti nenda kutamba unenge wakuchatorerwa iwewe. Akana ndingarwadziwe here but ndongokudzawo zvandoda chete. Saka iripo babe, musi wachona please usazonyedziwa because tete vangu vanga ndakatovaudza zvakanaka pamusoro pako. Saka iwewe unofanira kuuya, unofanira kuti uyewo zvinhu zvese bho wangu usazondibhaizire because ndikutotembawo newe. Ndakatovaudza kuti mukomana wangu atori serious adi kutorora. Saka iwewe pari kuuyawo make sure kana ungaitawo zvinhu zvako. Aiwa bho, asandityire mini, ndiri bho zvinzi andimbokunyadzisi hazviitiki izvozvo. Sure here babe? Serious, ndikunyadzisi hazviite. Alright babe, saka please tofanira kugadzira because totoswera mangwana ndipo tinoenda kwatete vangu. Alright, inchangosvika ndotaura nani nevanhu vokumba kuti chii ndafunga ndoda ndoona kumba kwechi kumusikana wangu aiziva. Handizvozvo babe, saka inini rege ndichienda ndakumbomhanya kumba ndimbonoudza tete vagadzirire kakuswera mangwana timbo vachitambira bamunini vavo. Madamhanya futi.